for the nations of the world. Evangelist Mparinga. God bless you. Papa is asking for a towel. Towel. This is the Let me go check. Because I'm a bit fasting. So I'm not going to serve. So you want to do this one? Okay. Regarding what say so amen. Mwari ndi mwana wakanaka ndokuda kwenguva dzedu itakwadzisa natese vanhu vamwari mwari vakuitire nyasha zvikuru. Every man and woman of God in the house, God bless you. Kereke mwari vakuitire nyasha zvikuru. Chakadereke shoko ramwari kubva kubhuku ya 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6 from verse 1. 2 Kings chapter 6 from verse 1. And the sons of the prophet said unto Elisha, Behold, now the place where we dwell is too small for us. Let us go, we pray thee, unto Jordan, and take hence every man a beam, and let us make a place there that we may dwell. And he said, Go. And one said, Be content, I pray thee, and go with thy servants. And he answered, I will go. So he went with them. And when they came to Jordan, they cut down wood. But as one was felling a beam, the axe head fell into water, and he cried and said, Oh, my master, it was borrowed. And the man of God says, Where did it fall? And he showed him the place. And he cut down a stick and cast it hither, and the iron did swim. Therefore he said, Take it up. And he put out his hand and took it. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. The message I didn't ask it's all about deliverance. Not about the hand of God. Kuna issues in life, I will not fight and try to Chishiramba. Effort yako kaisa, but things are not happening. And I discover that you need the hand of God. Somehow you need the miracle to happen in your life. Kugwara kurongeka kulipo, but things are not happening. So you need a supernatural hand of God to help you out. So nyanda venenga pano vanhu vakatara na prophet Elisha titakundotema mapango mbiri kwa Jordan ndokubva avatendera kuenda, but mumwe ndokubva zoti aiwa hazvigonere kuti muende nesu. That was a good idea. Nokuti vaiziva kune mapango ekundotema mbiri kwa Jordan, matemo vaiva nawo, simba vanaro, but they wanted the presence of the prophet among them. Unoziva here kuti kana zvinhu zvakarongeka sometimes ndakabva umwe achitanza unombotry zvikazonetsa wozonamata. I prefer to be with God in my situation than to call up to the Lord when the situation is not good. Moses akachibata akati aiwa ishe mukasaenda nesu kuenda kwacho akuite. Why? Nokuti tinogona kusimuka tikatanga kufamba, but kune nyaya dziriko dzekuti kugona kwedu, kurwa kwedu nokurongeka kwedu kunoshayiwa simba. But we need your presence. So tine vanhu vane lifestyle yekuti vanoshedza Mwari musituation, kogoita vanhu vanofamba naMwari anovarwira kana va musituation. So choice iri kumunhu. Unogona kuti ndakuita zvinhu zvangu but zvikazonetsa ndozoda kunamata. In terms of business, munhu anonoorder zvaari kuorder. Kuzvitengesa zvoregera kufamba ndopanoti mufundisi mbondinamatirai zvinhu zvangu hasi kufamba. Pakutanga kwazvo hapana munamato, pane intelligence, kurongeka nekuziva marketing nevi structure. But I've discovered in life kuti my challenges are spiritual, hakundwe neintelligence. Kana iri nawe marriage, tine marriage counselor nema marriage officer anokugadzirisa dzimba dzavo nekudini nekudini, but akadiscover kuti dzavo futi dzinonetsa. But hazviite kuti aregere kuuya kubasa, even arohwa nemurume, because ndopaanotoshanda ikoko.
That's right. Kune ma issues ekuti no matter how professional you are, you need the miracle. So vanga vati takuenda ndo kutotema mapango wamari ndokubatendai. But pana akazoti no ndiri kukumbirisa, I pray thee and the name. Amusini mimi kunotema mita, amusini mimi kunoita zvese, but we need your presence. Unomara anakuramba akavhuma. Saka nawe kufamba naMwari ichoice yemunhu. Kudarika choice yaMwari. Isarudzo yako kufamba naye kutenda Mwari kuti Mwari ivaineni pazvinhu zvose. Isarudzo yako kuti kana zvazooma kuti Mwari uyai Mwari pindirai. So Elisha abvuma kuti handei. Variko vari pakati pekutema miti vaiwana simba vanaro. The exit fell. Musoro wedemo wakawira mvura. Haagone kuswima kuenda kundotsvaka kwaenda musoro wedemo. Ende demo racho nyimwe nyende kuti raiva riri kutokwereta futi, riri kutodiwa kwarinodiwa. Rini rake aigona kuti ndichatsvaga rimwe but iri nderekukwereta manje. So chiri kudiwa pano hakusi kurongeka nekugona kwemunhu uyu. Ndosaka apa report kuna prophet. The exit is now missing. Kuda kuti munhu ane kuziva kuri maari. Kune malaws ariko gravity and everything kuti kana chatonyura chaenda pasapa pasina, but akaziva kuti the presence yatinayo can make a difference. Dai vanga vari vega hana waichemera, but ari kuzoti tine murume watinaye pano ane nyasha dzaMwari, anorepresenta ruoko rwaJehovha rusina kupfupika. So ndokubva kuti kune muprofita musoro wedemo wawira mvura. Haana kuudzwa nevanhu wakadiscover yega, ndokufanana uchitema miti, the exit ikarasika, the sound changes naye. The head nemupini zvinotema zvakasiyana. Number 2, unogona kuona kuti ndikuisa much effort but things are not happening. Wachinotema ndocharasika but unosara uine something. The devil wakakuataka that way, unogona kutora nguva usingazive kuti hausisina chaicho chine value. Wakangosara wakabatiswa zvisina value. Pane kutorerwa kwakuti hausiwo usina something. Saka uchiona kuti haana kukutorera hembe, unotopfeka but haucheni. Pakapiwa kuchena unongopfeka chete. Kana iri nhau yekudya unakutorerwa chikafu haushaiwo chekudya, but zvaunodya zvacho unozaga hauzvifariri. Unodyira kuguta kwete kuenjoya. Kurati wakaipa ari chaanogona kupisa okusinga something. Saka tine vanhu vane kumwe kutaura kuti so long life. Chero ndaguta. Chikufema. Kufemereka manje. There is a lifestyle yaunofana kuona kuti pane chine missing. Ausirova panonzwa kuda mabasa yetu kuna matireya usimuke, but unoziziva kuti kushandira Mwari. Hauna chekunongedzera chawati waita nemakore ese waya hachipo. Saka paurova upo. But unongo wakafanana nawo zvako. Haudi kuudzirwa ndiwe muprofita upenyu hwako. Uyu murume hakuna akamuudza kuti musoro wedemo warasika. Ndokuti akacheka vamwe vainawo vaunganidza huni dzakawanda. Iye ari kuramba achiusa there are times ekuti aiwa unofanira kungocheka your surrounding. Iwe ndiwo wakaita sei, ingoni makafunda zvakafanana, munotambira yakafanana, nhamo dzangu nhamo unodzawanda kusvika pake. My God. Iye akadiscover ega. Life unorecover kana wagona kudiscover. Okay. Nokuti ukasadiscover kuti pane problem, unorarama mucomfort zone iyo iri problem. I've discovered upenyu mazuva ano kuti kune vanhu vane dambudziko zvokuti havatomboziva kuti vane dambudziko. Nokuti wakaipa nezvaakavabatisa. Kana ari mwanasikana akabatiswa, kakufarirwa, kakuendeswa out, kakudii haarorwe zvake. Zvokuti kuti umuudze kuti une problem, unonyanga unose. Why? Because izvezvo akatochena, but acheneswa nemunhu asiri kuzomuroora. Saka kuti aziva kuti ane problem haaioni because akatocheneswa. Izvozvi foni yaainayo iPhone akatotengerwa nemunhu iyeye. Kuti atoziva kuti une problem, anoudzwa nesu kuti nefoni yese une nhamo. Why? Because the devil ane tsika. Anomusiyira mupindi chekubata ushaya. So imudzwa munhu achiti upenyu ndiri kubata so, but upachikudei. Kubata haisi nyaya. Ndamunzwa imwe so ndiri kugara mushaya. Yeah, 47 now.
Sapatai kuna tanzo kwa misomo ya hii so. Anzo sazo nyara kusekwa. Iwo chihandira mori yako. Alright. Ichijira ichikuta. Oh yes. Akaita so complete nyasho. Aisi kuti mori yako ichijira. Kakukuta kanodiwa. Usanyari kusekwa chihandira mori yako ichijira ichikuta. Okay. Kuna kuti ikasaguta. Pane nyani. Wakaipani zvatibatisa. Zvakuti pakutoda kuti wega umboone misemo yakuona kuti hazvisiri izvezvo. Kaka TV paya yakauya haina kunge yapandukira black and white. Hakusi kumukira nayo. Kuda kubatsira vanhu kuti sheti nderedhi maniperwa nguva refu. Improvement haisi life hawo. Tine zvinhu zvagamuchirwa nevanhu so. Ndoupenyu hwaatoona kuti ndizvo. And wakaipa anoda kuti ungotenda izvozvo usaone the other side. Vana vaIsraeri vakambogara muEgypt. Mwari akati varopafadza varimo vakararama epati yainzi Goshen. Vari vane mablessings varimo. Sei Mwari akazoda kuti vabude iye achigona kuvakomborera varimo. Akaziva kuti as long kusiri kwavo. Ukanzi uri senior Roger, problem ndeyekuti panoitswa mari yekuemba unoisa yako. Saka usenior wacho haubhadhari. Unotodetsa kuti ndoda kuisa mari kuti iwe uchisa yako futi pamusoro. Unovarairwa sokuti tiri kurodya tese. Kuti muri kurodyesa vamwe uchirodya nawo. Wakaipa anokusiyira kataidzwa kuti senior. Kuti uziva kuti uri mudambudziko unotozoudzwa une vamwe. Because uri senior ka. Vamwe vese vanoripota kwauri. Mutara atobva kumusha yastora mari dzerenti anosvikira kwako but uchiisa yako. Saka vanhu unovatukirei. Vamwe unovanetserei. Inyaya kuti unovarairwa. Une mupini wawakasiyirwa. Pana akadiscover kuti it's your life. Kurarama ndiri kurarama but kararamiro. Unoziva Mose ndakamudira chinhu 1. Mose anga ane dzimwe nyasha as a prophet. Dzekuziva original plan yaMwari. Original plan yanga isiri yekubuda muEgypt. Yanga ine kabudiro. Genesis 15, 13 and 14. Mwari akataura naAbhurama anoti vanhu vachanhapwa muEgypt asi vachabuda with great substance. Saka waiona kuti Faro pane paainegoshieta so kuti budai siyai mombe. Airamba kubuda tayo nemabudire waindi Moses. But munhu ari desperate muproblem akanzi budai anongoti chikuru mukubuda. Budai siyai mombe. Budai siyai madzimai enyu. I see what is your plan. They will come out with a great substance. Also, because no original plan yaMwari, you settle for less. And you don't go good kind of it's okay. This also don't like yet. Mukadzi anonzi Rebecca akamborodzwa nemimba yake. Ndokubva anobvunza Mwari, anoenda kuclinic, anoenda kulabor, akabvunza Mwari, akadiscover kuti akamanzi anokwana. Iyi haisi labor pain, itori pain yeproblem. Waibozi wakaipada utora advantage yekuti kana une nhubu unoita pain. But unofanira kumbocalculate mamanzi uona kuti pain ndo chaiyo iri kubata mwana kana pain ndeyekutoti anogona kutoshaika mwana wacho. Zvinhu zvakaoma hatisi kuramba but maomere zvako hausimbonyumawo iro zvako zvakanyanya izvi. Hatisi kuramba kuti zvakaoma. But tinomboita kuti tikasvika kubhusha tione mune nzondora inyaya yekuti kuna adya huku yazvo akasiyana mukore uno. Pese patiri kutenga mabhonzo isaini kuti mombe yacho yange iriko ende hakuna mombe yemabhonzo zviti yange itone nyama. Kune vanodya nyama mukore uno. You need to discover so you can recover. Haana muudzirwa kuti mukuru muri kusikorova nemupinayo. Ega akazvinzwa kuti aiwa zvangu zvanyanya. Usapane pamwe kuti the devil ari kutora advantage yekuti hausinyatsoongorora mamiriro ezvinhu. Uri kungoti zvinhu zvakaoma. But maomero akaita zvako. Amen. Kuti vakomana havasi kuroora mazuva ano. Mirira une Saturday, unoona mota dzine mabhaloni so. Kuri kuroorwa munhu wena. Saturday yati kupinda. Kuna akatorwa. Iwe wakambozwa kuti mazuva ano hakuna vari serious. Uchavaona vari serious Saturday. Ukamona padarika mota ine mabhaloni vanachiti mumwenyu aenda.
Nekandikutipi muno yakuenda. Come on. Imo mwiri muno. Saka nyacho yauda kuita naro ne life kutai wapati zvangu isvika. Ndinenge ndakabatiswa mupiri pana. Mumereji urimo. Panoshinga tikatisuka usimuke. Panonyatsoona kuti Simba is right. Unaimura vasimu yourimo. Unecha wakadiscover. Ndakabatiswa mpini. Chinotema chacha. Chinotema chino representa purpose. Sei mabva kumba kuti kuteme miti. Kwete kurova danda. Tinengwa takabva nechinangwa chatakainga. Sei makore apera ndiri pabedside ndisina kana testimony. Pane paunofanira kusvika paunorwadziwa kuti aiwa ndine chatakainga pano. Mwari ndakuda ruoko rwenyasha kuti chibatike. Come on. Unosiwa une something. Zvakutora iwewo kuziva manje kuti handizvo. Ndikungorova but muti uyu hausutu. Hapana chandiri kutema. Saka funga aona effort yaisa. Hapana result. The sound is different. Number 3. Demo musoro paunowira mumvura. Rakawira mvura. It makes also another sound. Alright. Machemera akwaya. Because kuchema kuri in 2 dimensions. That's why mwanasikana wa Faro paakaenda kurwizikunogeza akaona basket riri among the reeds. Ndokutuma muranda wake paakatora akauya naro akarivhura. Mose akachema. Kuchema kwa Mose kwaita kuti adzikane rudzi. Paakachema zvanzi uyu mwana wemuHebheru. Nekuchema because akataure kacheche kadika kana kunzononere wabva kupi. Machemero kune machemero anzwa kuti anoziva Mwari uyu but zvatooma ine mwana chaazivani. Identity yemunhu, level of maturity yemunhu pakuchema zvinotooneka. Chozotooneka sei ngekuti chema imine tariro because wamaonochema tariro utonotarira hapana. Saka munhu atoda advice mukuchema kuti paudi wakatarirwa pakuchema. So demo rakawira mvura. Law iripo ndeyekuti kana ratonyura nekuda kweweight harichadzoki. Hakuna anogona kuenda pasi akandoritora. But akasvika paakati Mwari ndinomuziva. Malaws enature ariko. Ekuti kana uri dofo uriromba unakounoenda but law yeshoko inoti anosimudza marombo kubva mugurumba. Tinayo law yandinoziva kuti kana wamunamata iye akatendeka haamusiye wakadaro. Vanhu ndovakakunyudza but ndaona waflota palevel isingawanikwe type yako nokuti uchapagadzikwa nenyasha. I can't understand that when you get into Timuya. Well, anyone who knows that is better than good. But you can let him up Namari. Pano Pagudamunana on Kupan. Emo intended to float and the lawyer graffiti. But the lawyer Cressy Chanus Rademorang Pano. So the Rafaram Dano Kumbira Maki. Kumbira will write. But it was a shop of foot to write. I know that I didn't show paper and pound the table because Unoro on the time. Every time we eat about the time I used to cook 10 minutes. So then I'll pass the way I chamber on the shoes, so that's very if you know, she does, she was no necessary. People don't want to read up, but don't know how to go shishing a bunch of people. Look at the other knock. Not Kumbira, just like Elijah. But Mount Carmel. Akati kuna mambo endai nokuti mvura yakuuya na mambo ako. Mambo ndo vane chariot, vane mabhiza. Ndo vakapiwa warning kuti tasikai kuenda munonaiwa nemunhu asiri kuti ndikumbirawo lift. Akati Mwari kana mambo ndipa nyasha dzekutendera kuti mvura inaye. Ndakuda simba rinodarika kuramba chingobhega vanhu. Bhaibheri rinoti mambo asimuka, the spirit of the Lord came upon him. Pamwe pacho ita kusimba naJehovha kukumbira vanhu kusvika paunoneta. Woti Mwari ko vamakaitira ndaanani ndiri pano. Ndakuda unyasha dzekudarika vanhu kwete kuramba tichichemera vanhu. Vanhu ndichiprofita nesimba renyu. Ndapedza kuprofita ndokumbira vacho vasina nyasha sedzavo. Life inotomboda musimba nenharo zvekutodaro. Uti waita minana nyasha dzaburuka wozoenda kuvanhu vaitirwa munana kuti dai mandionawo.
Akati Mwari uyani mabhiza ake, some trust in chariots and horses, but I trust in your power. But no matter the power of the Lord came upon him. Akamanya kudarika mabhiza. Kureda akakumbira chariot, aigona kutakurwa. But I limited the way I said the phone of my life. This kind of prophet that we don't have somebody bakona papita zvinzvake. Pavaitomirira mvura, pavaimirira moto, vakatanga atutira mvura pahungu. Unozoti mvura inodzima moto, but akati moto waJehovha ngausiyane newevanhu. Ndakuda kuti ukatouya nemvura yacho inotodyiwa futi nemoto iwoyo. Church nizwe. Akataura nemunhu wamwari ndokubva amubvunza. So there are times yekuti questions awasingadi ndo anokulida kuzvinhu kuti zvidiscoverike mushe. Ndakazvidiscover kuchipatara. Chiremba munhu akafunda kwazvo but ukaenda kuti wari ane zvaanokubvunza iyari akadzidzona ikeyo. Ndatonzwa achibvunza gogo vangu pavakaenda vachibva mudoko akabvunza kuti makadyei nezuro. Kurati handifanira kuprofita zvamakadya. Iyi knowledge iri pasurface haidi degree. Ndimuri kuziva. Wozvidunguma minamo ansi amuchandipa chaita kuti mukasike kurapika. Why? Because nyaya yekuti mudungudungu rakakura ne machallenges akawanda. Mune ndibva mune kids mupatikana ndakutangira pakuti makadyei. Vakangoti beans ndozakufufutirwa. Haunonoke kupora. Mamwe maquestions afanire anoita kuti nyaya yako igadzirike. Go deeper, man of God. You won't go surface super civic. You won't have to patch it out. I was a couple of Bannon in a number. 20 people tanking like that. I want to make up a salon of us. I want to make say the whole name. Whatever goes to a foot. I don't have to go on a bus and in Yasha. Tell me, Bass about. I want to pass a Montana and English got material very Yasha. You know, better than Yasha. Point of entrance. Kwende mtirakupi uko kule. Saka shoko lichiti zvakavanzika ndezvaJehovha. Zviri pachena akapa vanakomana vevanhu kuti vazive. Saka dambudziko zviri pachena usikuziva. Rawira nechepapi point of entrance. That question is not easy. Why? Arutema midnight. Usoro de mwawira mvura. Kwa asina kuona ndokwaruza nechepapi. Chakanakira mvura manje. Point of entrance zvainoita kana ndichawira. Panoformika mabubbles from the point of entrance. Vana nozikisera. Umakanda chino. Vana tumawave tinobva pa point of entrance. Kureva kuti murume unofunga parakawira akacheuka. Ndobva understand kuti pane wave apasiripo but pabva wave ndipo. Unozoona kuti sometimes challenge yako wakamaka munhu asiri. Wakamaka the wave but not the stone rawira yapa. Why? Because chawira mumvura chinosoma a wave. Ukanonoka kucheuka unoona wave rava padhuze. Omaka hama dzako dziri padhuze. Ndisekuru George chetu upenyu wangu dai wakatoita kule. Iyo ausatoa ruyo ukaruyo undarika zvarukuita. Hauna? Show me the point of entrance. Ikwani munoprofita munhu omari kuti ngoprofita ipariri paraenda napo. Pane information yekutsvagwa mumunhu. Saka tona Mwari nemuziva kwawo kwese. Vanobvunza Adamu kuti uripi. All knowing God. Vanoona pese. Vanobvunza munhu kuti uripi. Mubvunzo waJehovha usi mubvunzo. Nokuti Mwari anotoziva zvese. Ikulu irikupiwa Adamu kuti hausisiko kwataiona. Kuspiritual realm kwataiona semunhu anotenda Mwari hauko. So you are now missing in the spiritual. Saka ini ndi Mwari the spirit God. Zvekuti kwawaenda kurealm unotsvagwa munhu akuonekwe munhu. Tine vanhu vari kutsvagwa naMwari vari muchechi. Vozi vari kuopereta munyama. Iye Mwari ari mweya. Unotonzi Mwari utode munhu ana mata iye achitopinda pana makore akawanda. Why? You are missing in the realm where God operates. Show me, rawira nechepapi. Ndokubva anongedzera munhu waMwari anokuita prayer akachikora bazi remuti just a piece of stick. Ndokubva akanda pa point of entrance. This is Jordan River Rwizi. Kwete dish Rwizi runoflowa. Which means the stick payakakandwa it begins to flow away. And harisikuenda kwaenda chiri kutsvagwa.
Formula za Jehovah dzinokuita mix up saka usingagona kushanda nadzo. But dzinoita ngadzishandi dzinoita zvekuita the opposite way. Chiri kutsvagwa chaenda down this way. But chakandwa kuti chiunze chaenda pasi chiri kuignore kwazvaenda chienda that side. Saka uchaona pese pakuti ndichada kupa Mwari Mwari wacho umuoni unopa munhu. Saka Mwari ubva azoti Kornelio minamato yako nezvipo zvasvika. Zvinotosvika izvo zvaendawo. Mwari anoda kusvika kwazvo izvo zvaenda the other way. So the stick yakandwa panapa inoteerera ichitoenda kwairi kuenda. I thank God this man haana kukomplaina kuti aoneka zvakuenda hakusi kuirana kwaenda chatiri kuda Ishe. Sometimes formula dzekuita kwaJehovha dzinotoda munhu ane faith. Because with the common sense, the stick is going the wrong way. You will never recover. Chimuti chakatanga kuenda wrong direction. Pasina chinguwa zvanzi the exit ndobva raflota pamusoro. The exit charikonzera kutonyura kurema. But neuremu iwowo pane simba rasimudza. Simba iri harisi kuoneka. But riri kuona marizauti ari kuoneka. Hapana kuoneka akanobata pasi akasimudza. Haugoni kunyatsoongorora kuti chii chiri kusimudza kudai. Asi Bhaibheri rinokurati musoro wedemo ndobva watanga kupamhama kuflota pamusoro pemvura. Pasina chiri kuoneka. Demo rakabva pasi. Ende chatinoziva paflow yemvura zvichida pane mavhu, pane mati, pane madhaka, pane huswa, pane zviripo. But kune rimwe simba riri beyond simba rinonzi gravity. Simba renyudza demo ranga riri present but rakashamisika kuti uya kusimuka sei. Ndo zvinoita Mwari kana abata life yako. Pane vanofanirwa kudzudza musoro kuti hakuna zvakadaro. Because munhu akafoira takadzidza naye. Hakuna zvakadaro, haana kurongeka, haana kuchenjera. Imba iyi ari kuivaka sei. Tinoshanda tese tinotambira yakafanana. But motikari nestand zvaitika sei. Simba risingaoneke. I don't want to say my results of life. Vanhu ngavashaye kuti zvabva nekupi. Vanhu uchangopupura kuti zvaitwa nenyasha nokuti kudenga kuna Mwari. The exit began to float. Harina kuridhiswa weight kuti rigone kuflota. Ndopanorira Mwari macho. Neuremu hwaro pakatanga kuflota. Zvinoita kuti rinyure zvichiripo. But kune simba rine nharo. Havana kubvisa weight yemusoro wedemo. Weight iripo. But nyasha dzakaita kuti iflote. I want to go a little bit further. Luke chapter 3 verse 9. Bible rinoti Johana achitaura ari kuJordan River. Anoti razouya demo achitaura Jesu rinotema kubva kumidzi. So this exit is a sort of picture of Christ. Okay. Say Elisha achikora bazi remuti akakanda pamusoro pemvura. Elisha, Elijah, and John the Baptist in one family. Yes. So the Bible says John came in the spirit of Elijah. Yes. And Elisha is the double portion of the spirit of Elijah. Yes. So these three guys, they represent one family and one anointing. Yeah. So uchiona kuti uipa akachikora bazi remuti akakanda pamusoro ari kuprofita zvichaitwa naJohani kumba kwawo kuti pane achauya ada kuzoenda pamuti anonzi Jesu. But asati aenda pamuti anotanga apinda mumvura obhabhatidzwa. Obhabhatidzwa. So Elijah, and John the Baptist is one family. Then came John, in the spirit of Elijah. So Elisha had anointing from Elijah, and John came with the same spirit. So all three is one family, one anointing. So family yao una achapabatiza Jesu, anoti John. Jesu achanyikwa mumvura obva aburiswa. Abuda ozoenda padanda pamuchinjikwa. Saka demo panauya mumvura. Ndori kunzi naJohani razouya demo rinotema kubva kumidzi. But demo ndi Jesu anoti kana auya ndichamunyika mvura obuda. Kana abuda oteera danda pamuchinjikwa kunorevererwa. That's why Elijah anakupinda prayer akademonstrate Kristu. Nyenda paridza isiye demo ndi Jesu. Ndoya kuenda kumidzi kwenyaya nokuti vazhinji vaitema mapazi pamusoro. Saka kwadzita uchamanje kune miti yekuti kana watema kumusoro after 2 years, after 3 months unoona yakuita sei. Saka wachoka dzimwe nhamo wakadzisorodzwa nekufunga kwevanhu. But paakuda demo rinonzi Jesu
Rinobata pane mudzi muroyi wacho pane mishonga yacho ipapa. Pese parikubva nhamo yako demo rinonzi Jesu ngarisvike ikoko. Unenyanza wakasolva neintelligence nema-connections. Things zvinoramba zvichimbobuda. Saka unokuti ukasimuka wodonha, ukasimuka wodonha, ukaona ari kukurongera wobva shana neubomuka munhu kumidza usati waendwa. Every issue in life needs in a root. Ukaziva the root of the problem, ndopa unowana permanent solution. Zvakanaka zvaurikutya kuita zvirikutooneka, une futi yakanaka, une zvaurikuedza kuita, but sei usingagamuchirike. Pane mweya usagamuchirwa. Kwete uri pauri, but une paunobva uchisvikoshanya pauri kuti usagamuchirwa. Saka patinokudzwa tiita zvakati tichita halfway down, ngo tiri kudhira nekumusoro kumapazi emiti. Saka tona neimwe nguva Jesu akatuka muonde. Mangwana kuseni vakudarika zvanzi naPita, Ishe muti wamakatuka waoma kubva kumidzi. Kurati Jesu kana akudhira nenyaya haabati pasurface pamusoro, anoenda parutu yeevery matter. Nyaya yako ine mudzi, haisi nyaya iri pasurface. Unyanya kugadzirisa pamakeup. Ende wanyatsoparowa zvakanaka patinda. Havasi kutoenda, havasi kuona. Uri kurova pasurface akadzi yangu. Akati usarorwe ndiyawo ndiyazoshumira kuti Jesu ngaadhirani. Effort yawaisa ndaiona, you need a miracle in your life. You need the hand of God. Unekuda kuti ruoko rwaMwari haruna kupfupika, runoenda kuroot of the matter. Mwana wananzwa neshungu effort nekuita zvinhu and things are not working. Why? Because varikungotema miti pamusoro ayo. Varikutema miti. Pane demo rinofanira kuti riende kumidzi. So demo iri harina kurasika, rakaenda kumidzi, rakarasisa. Rakaenda kunoadresa the root of the tree yavari kutema. Nyaya yako ine midzi. Ende kumudzi ikoko iwo wagona kusvikako. Panobuda the invisible hand of the Lord. Haugoni kusimuka pano kana konfrata kuyewa kumushoka. Panoda kuti wanakata pano. Woti Jehovha ruoko rwenyu haruna kupfupika. Kuri kubva nhamo yangu munokuziva. I need to recover my marriage. I need to recover my business. I need to recover my life. Upenyu hwako uri kuziva kuti unotyaya, but things are not happening. Saka pane nguva yekuti tine vanhu vanoudza kuti must wake God. Anzwa. Mama notsi atinokupa ndozvaunokuruka uchitoita. Try this, try this. Atosinya mukuita izvozvo, things are not happening. Panodiwa the invisible hand of God. Tine vanhu vanotraya koma zvikutraya chaiko. Zvokuti pese paunomunza anozongonyara kubvuma kuti oraiti munhu washe. Badai munhu aigona kunze kuti baba. Prayer. Fasting. Hauna manotso uchakupa madry fasting naita maonde. Saka yakushandiswa kuti zvese izvi apa veggie kuda kutoti pamwe ndichatongoregera. Pamwe ndoupenyu hwacho ndodii have tried. So Mwari vachishumira kwandiri vati I need to deliver my people tonight. The invisible. Iwe uchichaoneka maresult. Kuti zvafamba sei haisi programu yako. Chauchaona uchakuona demo risingatenderwi kuflota. Ramflota. Ndiri kuti kudii? Une zvawakatsvaga kwenguva refu zvikasabatika. Mwari vachazviudza pedyo newe. Kuti zvasvika sei pauri uchangoziva kuti munana waJehovha. Nokuti zvinhu zvinofambirwa nevanhu kure vachizvitsvaga. But kuti zvichauya pedyo newe. Kwakabviwa nedemo rawira pasa. Handizoti kwavareba zvakadii. But munhu waMwari akangoudza munhu wake kuti ramba wakamira panapa tite zvatirikuita. Saka ndokubva aona demo richiflota pamusoro pemvura. Remember, it's a river. Kuflota kunonetsa because the river flows. Chimuti pachakandwa chaenda. But chiri kudiwa chifanira kubva panzvimbo. Chaurikutsvaga chinofanira kubatika. Mutemo womurwizi unoda kurivhisa. Kuna rimwe demo risikafanira kuedzwa. Marriage yako haifanira kungoenderera ichienda. Ayo basa rako harifanira kungoenderera richienda kwari kuenda. Kana richidzi rako naJehovha ngarimire panzvimbo, ngaribatike muplace imo. Maunofanira kuzviwana close to you.
So profita akati kumunhu demo ndiro rakuflota. Kneel down and pick the excellent. Baba rozi nokubva akutama akatora demo rake. So the other way to pick your answer is honor. Number 2, worship. Number 3, prayer. Was how kuri tora wakamira naye. You have to kneel down to pick this. And as it prophet anokutambidza. Ngoko vamwari une effort yekubvisa chinhu kure. Iwe une effort yekutora chinhu kana chauya by kneeling. Amen. That's why mukadzi akabata Jesu akaporeswa in the issue of blood. Vanhu vakawanda vaitobata Jesu. But Jesu akati pana andibata kwete kuti tiri kubatwa nevanhu. Pana andibata sungula pese. Pana andibata because ndanzwa simba rangu richibuda. Ndoti pane kubata kuno attract power nekubata kunongoita association. Kuna akabata zvakameka a difference. Kuti Jesu akatozwa kuti pana pandiri kubatwa but pana azobata. Because andibata this time ane mari dzawo dzaatora. Ndanzwa simba richibuda mani. Oh, no, but Jesus ane simba rikasabuda mani. Yes. Say we are about to make difference. Akabata the hem of the garment. Aukone kubata the hem while he is standing. Okay. We initiate to kneel down and take the hem of the garment. Kneeling is a sign of worship, respect, and honor. So Zoraka wakuti kana pata zone mekeza wakuti kutabatwa. What's kulibata unolibata particular mekeza hapana. Bible is negative testimony concerning ministry of Jesus. Ipi kati in gallery anapita minana mijinji akaita mishoma because of their unbelief. Kwete kuti aisa utakukitira zvakawanda kana utanga ane power kune dzimwe nzvimbo. In every place is the same Jesus but different results. Zvichienderana necongregation nevanhu vari kudhila nawo. Exit inoda kurecover. Because haugone kuwana mari dzawo dzikawasara nemupinyi. Iyo makore angakurwadzi vanhu vakaudzwa kushingirira which is good. But kuramba uchingoshinga usina mari dzawo zvakuda kumbotsvaga mari dzawo dzimanje. Effort yauri kuisa iri right but the result must also come. I remember ndaimbogerwa location so kunonzi kuwadzana 3. So the guy either magistrate but akasaka ngoro dzawo zvigero kana kuisa so wekera uchi what which to me some sorrow. Iye chaimogona chekuti shinga unomume shinga andakuzoshinga ndauya kuzogerwa. The truth ndekuti andinokuya kuzoshinga ndakuzogerwa. Pamubati kuti zvanainga ndo zvandinofanira kutaura manje kuti kushingiswa uye unofanira kunge ukarelasa. Kuramba uchingoteka nempini sango rinomba waneta manje. In life there may be sweat. The animal results which is battle in life. Sweating is good. Uchishanda effort yako is right. You need grace. Pakashaika nyasha. Ndazomwa kuti abatwa wana mate. Vanenge vachikudira wani. Ndikati kuti havana mate sichako iripuwa. Vane zvavanonamata nemanamatiro avanoita. Kuti vakakudza uzvide. Chakanakira pedu kumanje Mwari vakatopa mwanakomana wake akakufira. Uko kunonofa weka. Kana kuuraya vako. Beta kutotambira kuno. Kuno kwakareruka saka chitakura ijoki rangu nokuti rakareruka. Kumo hakuna kuchipa. Vaunoona vane maproblems vari muzvinhu izvozvo. Vane zvekutovanetsa iwo uchivayemura. Why? Nokuti ikoko havaitirwe vanoita vega. Hakuna grace. Kune masacrifice. Kwatiri kuno the lamb was slain before the foundation of the world. You know your life very well. Unaiyazo unatsaona kuti pane chakarasika. Tamboshingisana nevamwe tikambonza kuti zvinoita it's a matter of time, it's a matter of time. Time yacho isingakwana yakaita sei? Osa vana veIsraeri vakabuda kuIjipti yes. But pane pavakatenderera pagomo reHorebhi kusvika Mwari akati vanhu vakatenderera nguva zhinji pana bhozi kutenderera hakusikumira kufamba. Vanhu kusina kwamuri kuenda. Saka ndiri kodhimoni rekuti panenge pachitoshandwa chekushandira chenhu zvisikaoneki. Vaitenderera. Shika Mwari akati aiwa movement ndaiona but haina kwairi kuenda kai. Destination iCanaan.
Okukutenderera kumuno kwani kwamba mchitendera one place. Life inobodaro ufunge kuti zvaurikuita zvese uchingori pa one place. Saka kuda the hand of God that is invisible. Zvokuti wewe unosvika pakuona kuti uyu ato Mwari ndega ndakamuzitry but izvi Mwari. Faro aimbotaurwa naye achioma musoro. Svika Mwari wani kuna Moses pakutoda kuti ini ndichiita something now. Yes. Uchinda uyu hanzwa uyu mambotaura. Mamboni kusheta hanzwa. Chimira ndimboudza dzimwe nyaya dzimbomusota. Kana chakanakira Jehovha Mwari ndi Mwari ane chariots of fire. Alright. But akambotuma matasha. Nekuti uri munhu unozoti hazvina Mwari mukadzi. Koshetika so achitokonzeresa. Vaitoziva zati ndi Jehovha wenda kusvitsa zvinhu izvi. But Faro mumamiracles ese aingochinja magoalpost. Dambudziko rikapera ochinja futi. Svika Mwari vakati pakuda game yeropa. Ndaona ropa padoor pavo kunofiwa. But yeropa padoor manje inotaridza kuti kwaIsraeri ndo kwakatanga kufiwa ndo vakauraya makwai avo. Alright. VaIjipita vakaurayirwa vavo but vaIsraeri vakauraya zvavo. Okay. Problem ropa riwanikwe kana mhuka isina kufa. Alright. Saka vhangeri ranga rakareruka kumunhu ane makwai 3 or 4 vakazouraya makwai. Achangobva mukutenga nezvokufundisa vana kurongeka vadodzora mashure. Waniro rerako ma. Yeah. Egypt yakasarenda paissue yeblood, the sacrifice yeKristu. The lamb represents Jesus. Yeah. Yes. But chinzwa ropa raizorwa padoor, application of the blood. Kuva naro usinga apply azvishande. And order yanga yakanzi when I see mukasaisa ropa padoor mukanamata stereki murimo munofira muprayer. Why? Because condition iri kunzi ndikaona ropa padoor mukarwa present worship mukaita all night prayer mukakangana kuisa ropa padoor apabude munhu zvondiratidza kuti effort yako ndoisa paside ropa raKristu ngaritaure muupenyu hwako nokuti kune dzimwe nyaya dziri stubborn dzisingade zvese zvaunoita dzinongoda bla. Ndauya kuzopa munhu nharo neshungu maererano nazo kuti unenge mupenyu kwanga unounza mari unotagira utenga chinhu chakangokura urwere rubva wasimuka zvego unozorizena kuti handingarega maybe ichifa kumana sei wakaipa wacho aitanga rutakira raramiro yaita ana Gideon kuti kune dhimoni rinouya mako kuti muchisakura rinomusakurisai unodyara musakura moiti wekukohwa Amaleki ouya. Kune mweya inokusiya kuti unganidza mari yako wana mukana kuti zvichashanda mari. Saka unenge wakabvutirwa musoro wedemo ukasikwa ma-contracts, ma-connections and everything else. But chekunongedzera pama-contracts ese nema-connections ese hachipo. Zvinotokurwadza newewe unosvika paunoshaya kuti akumana gore ndakabata mari mani apa ndakabata mari apa ndaifanira kuita chirishi. Mweya iriko inokusiya wakabata something but isina ma-results. Ungori mpini wedemo. Unotopasa chikoro ma-results ma-flying colors. But life haina kana kala kana one. Amen. Amen. So ukanzifunda mwanzo wakani kufunda kwacho watonzwa madegree unawo. The devil akurambidze kufirwa nekuingenjwa. Anomirira kumushando akuyi munhu. Uza unyazona kuti uri mu relationship but aparorwe munhu but urimo zvako. And unyazonzwa kuti ndo relationship chaichai. Amen. Akubvutire mpini sara nawo. Kana funga kurorobva rora munhu. Iya chovha newe. Mumwacha uyafuta achita the same thing. Toda kuti discover life yako manerano nasi. Hausi kupiniro. Wakaipa pali paano yepera kuti mamire zvinhu baba mukaite sei no mamire zvinhu. Mamire zvinhu handisi kuaramba. But mamiro ako muzvinhu. Ndine kweseni baba. Ko zvavamwe zviri kuita vakamboita sei baba.
inyika yacho. Mamiriro acho ndo zvakaita nyika yacho. Munyika iyo iyi pamwe zviri kuvaitira. That's why I always challenge people. Ukanzi zviri sei usati zvakaoma, ichindakaomerwa. Usamirire vanhu. Because my life ukanyasozvisa pakona wega kuti zvangu asikuita unodai wei kuti zviite. But ukati ndezvemunhu wese unozorora kuti hai situation yedu tese. Ufungire ndikupe tip. Nevane zviri kuita muupenyu vakadiscover kuti havatauri kuti zviri kuita vanongotiwo zvakaoma. Vatiwo chivatarisa so kaomerwa ukaonokandai tinokuomerwa kuti murenje robva kudaiko nomaomerwa tikutsvaga kaona tiri kukweshera kuti ndokukweshera ukatoda uko uri muchipi baba uchikweshera urimo. Why vanenge vakatipwa kuti vasabudise pachena chokwadi chiripo vamwe zviri kuita. Hatisi tese takarasikirwa nemisoro yedemo. Vamwe vari kutema. Kune dzimba dziri kuvakwa kuHarare kuna Raprojo zvokuti unofunga kuti uri kuJoburg. Munyika yakaoma kudai. Ukamira parodhi mota dzinorereka apo unoti kana chiri zvakaoma paiwa ndakaomerwa. Paunomira pangore mabhanana negosheta mabhanana kuna kuti ndo $8. Nyika muno. Musoro wedemo ndo wandakasara nawo. Amen. Sene muyemurume unoshedzwa nayo. Bati kuindana nemunhu iyeyo amuwinirani. Ukasana chete. Maisibanda. Unotizana sibanda atonani. Unosirwa sene. Kungene michato rina utoreri unusiwo barunovirira. Wewe bantu baitarisa zoshedza kuti this is a scam. I must speak to zvakawanda zvatinosiya zvakuda kuti wega wanyatsona kuti ndiri munhamo vanhu vari kundinyemura zvavo bati zvandakabvira kumba kutema huni pano so kana ndakungonovarova danda iri pasina mahuni dzandiri kuunganidza pano ndakuda kuti Mwari vaite nyasha dzavo vakatisunuka tinamazi. I want us to, you know your life very well. Ramba kuswera wakabatiswa zvisina maresults. Kuitiswa zvavamwe zvichiita no. Iro gore risati rakuda kutonopereka chakanakira Mwari manje unoita zvishamiso. Mwari hatambire mwedzi ka. God is good all the time. All the time God is good. Haana season, haana time kuti leo buda nyika yauri ndokuda haina blessing kuya kunyika yakati. Presence yake kwa pamusoro pe life yako. Demo lisingatenderwe. Oza rakaenda muremu musingawanikwe mamwe matemo musoro yedemo. Munowanikwa zvakareruka ndomawanikwa zvinorema zvichifloat down. Ndodati Mwari akuise mulevel yekuti ukaudza vanhu kuti handina kufunda sezvamakaita vanoti uri kunyepa. Because chiremu chedu ndecheshasha ndechevanhu vakangwara. Pamuchambovaudza kuti ndakaitirwa nyasha neruoko rwaMwari. Saka kune kwaunosvitswa nenyasha kwekuti ukatsanangurira vanhu zvauri chaizvo vanoti ada kutishingisa. Hakuna zvakadaro azviite. Akadai owana izvi achishanda ovakaimbai ari kunyepa mene madhiri anoita Samuel. Iroro ruoko rwaMwari rusingaonekwe nevanhu ngari kutambidze mamwe maresults. Boro tinonamata anonzi zvoshamisa ndotsika yake ende ndo kuzikanwa kwake kuti kana afunga kuti Peter buda mubhoti akangokuti huya panofambika. Chakaita kuti bhoti Peter ave nebhoti kuziva kuti apa afambike. But pane day akati Ishe ndakuda kutenderwawo, ndakuda kuoperate muremu isingafambe ordinary man. Ndiri munhu ane nyama pandakuda kumbobreka mamwe malaws. Peter Bible roti wakafamba panofambika. Basingafambi type yako but nyasha dzikakuputira
pray. I want to deliver my people tonight. Amen. Andai kuna kuramba kutora izviroro. Bondo muziva kuti ruoko rwakaoneke. Asi mali zau dzakanooneka. Ndokubira usumudze maoko. Baba ndiri kunamata manera angu. Ndataura shoko kuvana venyu. Zvavakapfutirwa munoziziva Mwari wangu. Mataura mukati muruda kudzikinura vana venyu Baba neruoko rusingaoneke. Muchene batai vana venyu manera anu Mwari wangu. Uiwonai Mwari wangu akabatiswa zvino. Chaanofanirwa kubata chaiko akachibvutirwa. Imba iyi akaitorerwa mufaro wakaenda akasara nekushushwa nekurohwa bedzi. Maria anofanirwa kubata ibatike basa riripo ari kushanda achingoshandiswa. Mutsvene wakatendeka Mwari wenyasha. Ndakutaura ruoko rwenyu Jehovha. Ruoko rwenyu Jehovha. Ruoko rwenyu Jehovha. Rusina kupfupika. Ngarubate vana venyu manhero ano. Ngarubate mabasa avo. Ngarubate michato yavo. Ngarubate dzimba dzavo. Mutsvene ndinodeclare nyasha. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demonic power. Rakavuta marriage. Every demonic power. Rakavuta stand yaifan wakuvaka. Ndiko declare manera nasi. The invisible hand. The invisible hand. The invisible hand of Jehovah. May the excellent flow tonight. Gaupamame garipamame demo. Gashibatike. Gashipema shakalikwa. Ndinoenda kumusha kwake. Ndinotumira nepo ikoko. Mucheto ogarikwa muhari. Basarakali kwa muhari. Ndinokudubura hari toto manero ano. Nesi itaracheso. Nesi itaracheso. Nesi itaracheso. Ndinotumira nepo manero ano. Zakali kwa kumusha kwake. Zikafushirwa pa maratsano. Zakadeketerwa kumakuwa. Ndinokudubura ninyasha. Ndinotara ruoko rwa Jehova. Rusina kupupika. Demongari toke. Demongari toke. Demongari toke. Demongari toke. Demongari toke. Yakatamo sataka. Mante baladiasa. Ibashatekema. Mante barasa. Ikate balikata. Yeketa lando. Yeketa lasiata. Ibashate. Malikata yate. Mekata rasa. Yeketa labasa. Ikate. Gari toke demo. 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 Nesi taracheso. Nesi taracheso. Gari toke. Gari toke. Gari toke. Gari toke. Gari toke. Gari toke demo. Gari toke. Chakakwiniwa. Kumusha kwake. Chakabatwa. Kumusha kwake. Ndotaura simba ya Jehova. Gari toke demo. Recover tonight. Recover tonight. Recovery. Recovery. In the name of Jesus. Recover. Recover. By fire, by power. I speak recovery. In the name of Jesus. God is okay. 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 Fire. In the mighty name of Jesus. Recovery. Recover. Recover. Wayo Shandra Mahara. Wayo Shandri Squad. No Raya Manera. By fire, by power. In the name of Jesus. Recover. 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 Makatabosha. Menta Baladiasa. Recover. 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 Fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. By fire, by power. Inotaura kutoka kwa demo. Nyasha katika lokete. Kushandiswa. Kakukuminasi. Kaibatike mari. Basa lake karibu mpaka. Nyasha katika nuruwe. Nesi itaracheso. Makatabosha. Rikatabosataka. Menta baladiasa. Chakafusirwa. Chakalikwa. Fire. Fire. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. By fire, by power. In the name of Jesus. Inotaura nyasha. Inotaura moto. Inotaura simbaradeka. Recover tonight. By fire, by power. Recover tonight. By fire, by power.
Yeketebosha. Rikatabande. Manta baradiasa. Fire in the name of Jesus. Recover. Recover. Chinozi chako. Katibadike. Chinozi chako. Katibadike. Chinozi chako. Katibadike. Let's see Taracheso. Let's see Taracheso. Father, we thank you. Thank you for delivering your people tonight. Shagani kwa shikabiwa. Ashibati. Uyano roho ilinyasha zenyuma. Uyu marano ibata ilinyasha zenyuma. Waro ibakatakura zitarake. Kampani yake. Shitalikwa. Mukatime hani. Wazipangike manerano. Zitarake kumakuwa nekumisha. Rakalenge meroji msabatika. Damia zemana dawani manerano. The God of Elisha. May the exit come up. Exit come up. Exit come up. Exit come up. In the name of Jesus. Thank you. God bless you. We may be seated. Praise and worship. You can come up front. I want us to give unto the Lord. It's time to bring our offering into the house of the Lord.